Yeah.
yedu. Regera vanhu vaMwari. Masikati ano tinotenda Mwari Baba wedu vari kumusoro kudenga nomwanakomana Jesu Kristu Ishe wedu vakatinzwira zvenyasha kakare pamazuva ano okupedzisira pakutitumira mumwe kwatiri nemhumhu wemunhu shoko rakava nyama zvanzi pakusvika kwake iye wakabatanidza denga napasi. Zvanzi ndondera raJakobo raakaona vatumwa vachiburuka nokukwira kudenga. Zvanzi ndiye watiine mapindiro naye kuna Baba. Zvino zvino nezita rake iye wakaberekwa nemhumhu wemunhu munyengetero inokwira kudenga kuna Baba ichidzokazve nemhinduro. Ndiye munhu amire pakati paMwari nevanhu vapasi vanonamata kuna Mwari ndiye Jesu Kristu wakatuma Pauro mwaja wake pamazuva ano okupedzisira kuzozorodza vanotenda kuti nezita raJesu wakatuma Pauro mwaja wake njudzi dzose dzeAfrica dzisunungurwe, vanorwara vaporeswe, mheta makumbo dzifambiswe, nokuti pane rungano vaverengwa nemunhu agara pasi vandatsika tsoka dzake averenga muprofita Isaya 12 ane rungano rwaaverenga. Rungano urwu rungada kuti runzwisiswe pakati pavanhu kuti vanhu vanzwisise kuti chii chiri pakati pedu uye sei rungano ruchifanirwa kuti ruverengwe pakati pevanhu vaAfrica yedu. Nokuti nomusi wa 17 February 1956 muranda waMwari Pauro achivaka kamba kake kamapango pachisvika umwe murume kuzomukoka munopinda musangano musendera waAfrica akasvikawo patafura ndokubva alipira mari yake yaitawo 25 kana kuti 26 uyu wakabva pachimba chamasango akanga achizima mvura ndiye akabva pachimba chamapango ndokubva aenda uko kundoripira mari ndokubva apuwa tikiti reunhenzi membership card. Pakuzobva apo haana kuzobvira munhu mumwe chete nokuti munhu akanga achivaka kamba kake achikada akazotodzoka kumusangano akatanga kukachiropodza kamba kake akamba akaite ndeke mapango chokutanga uye ndeke kapfupi ini ngamba kakada yakandingada ini ndoda kuenda kumabuda zuva kundozvivakira imba yangu yedombo ndobva akatanga gwena rokuenda kumabuda zuva kundozvivakira imba yedombo Africa yedu. Zvino amunzira ndobva akaona mutumwa waMwari amutora kumutungamiri. Haleluya. Panoda kuti panzwisiswe kuti kana uchiuya kuimba yaMwari unofanirwa kutora first step yokubva kumba kwako wouya pano. Haleluya. Wasvika pano wagara kumashure muchikukoka kupinda musangano musendera waAfrica yedu. Panonzi panouya munhu anokokera vokudaidzawo kupinda musangano musendera wosvika kumberi kunzi vanotenda
woponeswa Afrika yedu. Iwo wotenda wobudisa 25 cents kana kuti 26 kunova kubhabhatidzwa wawadzi wachisikwa chitsva Afrika yedu wachisikwa chitsva hauchasiri iye wawaingova wasikwe pacha anotsimbisa kuti zvinotangofanana kana vamwe voteurirwa munongopinda umutsetsekera mobva mweni nenyu zvese zvamunokumbira muzita raJesu wakatuma poroma zvakuda zvinodini zvinoita zvese zvamusingachadi muzita raJesu wakatuma poroma zvaAfrica kuzorodza vanotenda zvinodini zvinobviswa Afrika yedu inonzi recreation of Africa kuti aingova akagara mumashiro auya kuno kumberi achiri kuna maoko oiswe kuJorodhani chachisikwa chitsva ndochanengwa chipfuku chakaonekwa chipfukutwa nechanza chawakatunzi enesiporoma zveAfrica achiti gora 1940 takaona chanenga chipfumbu chichipfukutwa zvanzi munhu wechanzi ndokubvanyora nemavara makuru kuti the recreation of Africa zvanga zvisingareve kuti tinoputsa zvese zviripo totangidza zvenyu Africa paifanirwa kugadzirwa zviripo zvakanga zvashanda. Haleluya! Ndo evhangeri yaJesu pamasoro ndo zvakatidanirawo nezvo nokuti pakapukutwa chanenga pakanyorwa recreation Mwari haana kuramba anyerere akaziva kuti mwanakomana munhu unoda mubatsiri unoda ungamubatsire pabasa iri basa rerecreation of Africa. Ipapo izwi rasingaoneka rakabva radaidzira kwari richiti nyorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagozokubatsira pabasa guru rokusikwa kwenyika itsva Afrika ipi. Naizvozvo makauya vanakomana vaMwari makanzwa inzwi rake makauya kwaari kuti mubatsirwe kuti Afrika isikwe patsva kuti vanooneswawo neMwari vanoona zviso zvedu vafunge Mwari vanoona mafambiro edu vadzoswe vatiparidze Mwari nemuviri yedu. Haleluya! Mwari ari kudenga ngakuwe.
Afrika yetu iziro kwazo nokuti Paulo muranda waishe iziro kwazo kuti wakatumwa nani Jesu. Rwendo rwakatoraka varume tikarinzwisisa Afrika yose izvi nepasi rose inova heaven on earth nokuti pane zvikuru zvakaitika musi wa 17 February mugore ra1956 asi Daniel pane zvaakaona imbotiverengecha Profita Daniel 7 yes verse 18 Daniel unoona zvipenyu zvina zvichibva kugungwa ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku. Izvi Daniel wakataradza usiku ndikaona mumwe wakafanana nomwanakomana wemunhu. Ndakaona mumwe wakafanana nomwanakomana wemunhu achiuya namakore ekudenga. Hameno chichaitika pavanhu vese vaiona akafanana vaiona mwanakomana wemunhu. Vamuona vaibatwa nemweya wezivo kana kuti mweya wenjere nokudini nokungwara kuti vanzwisise kuti uyu anenge akaita semwanakomana wemunhu. Haleluya, amen. Ndio zvakaita Daniel hanzi ndakaona umwe akaita semwanakomana hanzei. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku. Yes. Ndikaona mumwe wakafanana nomwanakomana wemunhu achiuya nemakore ekudenga. Hanzi aiuya nemakore ekupi? Chimbomira ipapo. Apo akutouya kakunako. Daniel ari kutoradzwa akutouya nemakore ekupi? Ngatinzwei Paulo zvaakaona. Akaona kutungamirwa nemutumwa. Vakafamba dakara vasvika kuzvikomo. Ipapo akaona shongwe mbiri. Pfupi yakanga yakadziva kwaakanga achifanana. Nerefu yakanga yakadziva kwairi. Aenda. Zvanzi mutumwa uya akabva akwira pashongwe yedombo diki. Ipapo neno ndakabva ndadiniwo. Mutumwa uya akabva atosvika panzvimbo yasvakandoga. Haleluya. Amen. Osvika panzvimbo chaiyo. Mutumwa akabva adini? Akabva asara aega. Hanzi ndakatarisana neshongwe huru iya yanga yakareba kunobaya kuchadenga. Haleluya. Pakabva pauya shoko rasingaoneki richiti tarira yanga ichirirewa yanga ichitsvaka attention yemuranda wamwari zvochi kuti iwe pane zviri kuda kuitika mani. Zvikanzi tarira attention mani pane zviri kuda kudini. Zvikanzi nyenyei yaMwari iri kumuruka panyika. Zvikanzi ipapo ndio pendakaona ndakanzwa kuimba dzutu negore jena raipenya sesu. Uyu Daniel watu akaona mwanakomana wemunhu achiuya nemakore ekudini
Africa yedu. Zino gore jena rakaripenya sezuva. Alifana jambo. Sikanzi ndakadzigatirwa kuona akulifanana kulibona. Neshombo yedombo urianga yakabaya kuti. Asi chandaizwa chete. Kamene changa shitwa. Kuimba kwaibuda chi. Akuhumana shitwa pape. Haleluya. Sikanzi gore rakapidza. Akupapa likandi. Ndokubvara ndomhara kugubva Famba ndiyarapata mane. Handi imiti richingomhara. Seshe ndikazalipata. Afrika yose yakabhaya tichi. Simba risina muti kana zvito. Hepano panoda kutsanangura. Hidasena kutamsela umo. Tasvikaka. Seifikeleza. Sei Afrika yakatisa njara pakashaiswa pakaenzana pese. Ringana ikwako. Kusara kwechikomo chakachimire boromwa zvaafrika chete. Tsawale chachimire nesipomwa zvaafrika. Haleluya. Panoda kunzwisiswa. Amen. Hepano. Ndiniwo chauke. Nimina chauke. Kwedu uko vaitawo zvekupira midzimu leka inale avapasa zveumanga ndo zvakazaroko mazviri zvisengatsvanuakashona tanga tisinokufanira kuti tisangane naJesu. Haleluya. Iwewo unoziva background yani yako wanga usinokufanirawo kuti usangane naJesu wakadini. Zvino Jesu auya aifanirwa kubvisa matambudziko eAfrica nokuti gore 1951 achirota muranda wamwari achirota achinzwa inzwi richiti ndiani kwatingatu ndiani kungatiyende akabva ndokubvaenda kushoko zvikanzi izwi rendarinzwa usiku ndiani kwatingatuma ndiani kungatidini kungatiyende zvinodhakuya munoziva chino chamukuti dai mandiita umuranda wani mandituma neshoko renyu kuvanhu venyu veAfrica kutanga. You are the first priority. South Africa isingati chii kuvanhu venyu veAfrica kutanga tevere pasi rose kana kuvava kuti vanotiona vanonzwa manzwangu vanzvenyu. Haleluya. Zvino Africa chakaisa ndarisande Jesu asvike muAfrica akakumirwa naPauro aifanirwa kubvisa matambudziko ese echi aifanirwa kubva kuichibva pamuranda wamwari Pauro mwazha weAfrica. Ndosaka Africa yakatishanda ndokubva pasara dombo iranga rakamira muranda wamwari mwazha zoreva kuti Pauro mwazha weAfrica ndiye ane authority yerecreation of Africa nokuti akasangana naJesu. Haleluya. Izvi zveauthority izvi muchazvinzwawo nokuti Daniel wakazvidini izvi. Haleluya. Zveauthority Daniel wakazvipiwa zvokuti tikati dzakei nayo munonyatsokuona kuti zveshiwaka murume uyu pane zvakaitika musi wa 17 February 1956. Haleluya. Hezvino gore rakati rosumuka hanzi rukova rwemvura rwakadzituka richidambura nepakati peAfrica kunosvika kugungwa rezasi inoreva chi Southern Ocean. Epano
Afrika yedu regere vanhu vaMwari kundoerenga shamwari ungasaya umwana wacho ndikaona mumwe wakafanana nemwanakomana wemunhu yes achiuya namakore ekudenga akasvika kuno akakwegura pamazuva ake yes vakamuswededza pamberi pake vamudzinetile mashoni kaye mira hapo ipapo wasvika pane point Afrika yedu regere vanhu vaMwari Daniel unoti wakasvika pano wakakwegura pamazuva ake usikereka loyanga kula kama sibaye ndokubva amuswededza chii amudzineta kusohani toda kunzwa kuti iye wakaonei ila kuti wakuona 17 February 1956 hanzi gore rakati rosumuka kubva mugungwa reMediterranean rukova rwemvura rwakadambura nepakati peAfrica kunosvika kugungwa rezasi Southern Ocean iyewo achizvarwa yena vakataliwa akatokupawo zita rokunzi ndiani mamvura kuivalavitola kuyena mamvura vachiti uchafa nokuda kwechirwere chechii kana apo uchanovigwawo mujinga merwizi saka zita rake ndiani hake vachitosvikawo kumwa kwayave vakatovataurirasvikanzi mwana watoya nayo kuti abhabhatidzwa zita rake ndiani mamvura Father Schmidt hepano vabata mwana vakuchiti vamubhabhatise zvakaoma ndizvo zvatongoita kana nechipidhano chechi hatitinofunga chii zita uyu audzwa zita asi akubhabhatisa akuti tinokubhabhatidza muzita rayave neramwanakomana neramweya musandi kapakari kupo akabhariri amuka mwana imbo yose zvanzi vakazadzwa nesimba guru ramweya musandi ndokubva vadaidzira nezviguru mwana uyo wamutsirwa chii mavura wamutsirwa basa vakomana haleluya mwana uyo wamutsirwe basa mwana uyo wamutsirwe basa mwana wamutsirwe basa kangani katatu haleluya hepano Jesu wamhara Mediterranean mamvura akabva adzutuka nepakati pechii achikusvika kugungwa rezasi zvichireva kuti the whole of Africa was covered haleluya mamvura wakaganura Africa nepakati kusvika kugungwa rezasi remember tamboti uya akabve kumusangano anga asisari mamvura anga avapo haleluya zvikanzi ipapo gore rakatanga kufamba zvichitevedza chii rukova rwanga rine chipo raifamba pamusoro pechii nerukova rwanga rine mvura raifamba pamusoro pamamvura haleluya richienda kuzasi richitevedza chii pouchakamira pamusoro pechombo pakanditarira yenyama iri kuburuka chii haleluya yesu gore rakadzika rakusvika pedyo naye iye haana kubva gore ndo rakaswedera pedyo nani ndio zvanga zvitsanayo zvanga zama kutanga kuti wakasvededzwa paii zviye haana kubva iye ndiye akasvededzwa pedyo negore rakuuya kwaari zvanzi rapedyo naye iye akabvati regai ndinochingura gore ramwari haleluya pane pamwe pachasvika pamuchaona kuti murume uyoyo anga asisari haleluya zvino hanzi ndo pendakadarika nepaya pendakavaka kamba kangu hezvo nepaya pendakapinda musangano musendero chii ndokubva ndapuwa tikiti rechii nepano wabhabhatidzwe muchechi ndiwe wabhabhatidzwa chii imi
unganzwa ungasochichira pane zvaunofanirwa kuti uite. kuyenza Haleluya. Unofanirwa kudarika nepaya unoinza ila haya pawakambokomborera kuti Mwari ngandiregere ndakakombora. Haleluya. Yesu nepaya ndakapinda musangano musenyera Africa, Mwari ngandiregerere ndakambomuka vakomana. Haleluya. Kusika wacheneswa wabva wachena jomba unozondotiregai ndinochingura gore ramambo kuenda kuna mamvura kurukova naJesu ari pamusoro pake. Haleluya. Hai takaitirwe nyasha vakomana. Haleluya. Takaitirwe nyasha yendinoti talo ina nokuti vamwe vaprofita vakatitambira vakashuvira kurarama nguva yaChidirwa. Kana aripo wetaso vakambotaura ari Paulo wataso nangavalavula Vakorinde 12 Vakorinde 12 munzwa mumuviri waPaulo vakumitwa nengeni wa Paulo saka ndinofanirwa hangu kuzvirumbidza. vapa hawa ndifanekele kuti kulisa Asi Mozasa chainzwa achasitwa iye akamboona chizaruro uyomona ntsena chizaruro ichocho chakamugudza iso kusvika chikamushuvisa pakuti ndinoziva munhu ari muna Kristu. tikabudani tiva munhu langaro Haleluya. Kana vachiti munhu ari muna Kristu munhu akaka Kristu vanomboreveiko? simula yini na komwa zveAfrica kuti maibonditi Afrika ako ndini Jesu ndichidini na Jesu ndichiramba pazvino handichadini nokuti Jesu amandiri nokuti ndakanamata nguva refu ndichida kuziva kuti sei Ishe wedu Jesu Kristu ndisingachamuoni nyamba ava mandiri. Haleluya. Ndo munhu ari muna Kristu aionekwa naPaulo akati nokuda kwemurume uyu ndingazvirumbidze hangu ndasvika pazvizaruro nezvakakaratidzwa zvashe ndinozive munhu ari muna Kristu ane makore 10 ane mana akura kana zvakaitwe mumuviri kana kunze kwomuviri handizivi. Ishe ndiye anoziva kuti munhu akapidzwa mune rechitatu akanzwe mashoko akanga asina kufanira kuti munhu areve nemuromo wake pamusoro pemunhu wakadai ndinozvirumbidza hangu. Haleluya. Akava nechizaruro imi munogare naye
Afrika yetu. Regerera mwana mwali. Haleluya. Bana bashikwembu. Haruyo. Nisimole. Hanoti moto. Nawe ngenzilo. Lo patro ita speed. Ila yenda ukona speed. Lo wadi. Akati na uti moto ukao. Kana moto shetu. Mwekoso kutaimba ni speed. Kwa mwali kwa himbele katika mbele moto mwali. No chinjagia. Achichagia. Enda fast. Iwekela laka fast. Sakana. Afrika ye. Amen. Legere vanhu vamwari. Haleluya. Mwari wokudenga ngaku. Wewe mshale batule la skulisi. Wakatuma boro mwaje Afrika. Afrika kusala bashupeka. Zvinoshamisa takaiti murefevha yakakura kwazvo. Yendelwe feva. Haleluya. Kungomuona Ekumuona. kwetakaita nemeso yedu yenyama. Imatiswa ila nyama. Zvaifanirwa kureva zvinhu zvikuru muupenyu hwedu. Asifanekera Haleluya. kuita munjahi. Nokuti kana akaona chizaruro chake akati ndinozvikudza nokuda kwaizvozvo. Watabva kuti akaona iye. Haleluya. Takaitirwe fevha vakomana. Nguva yatiri kai. Vakashuvire kuda kuiona asi zvakadini hazvo. Hande nepuku changu. Akapiwa simba yokubwinya. Kudzokera pamusoro sho. Toda kuti vaone kuti simba akariwana zvaita sei. Handi. Ndikaona pane zvatakaratidzwa usiku. Yes. Ndikaona munhu wakafanana nomwanakomana wemunhu. Yes. Achiuya namakore ekudenga. Yes. Akasvika kuno wakakwegura pamazuva ake. Yes. Vakamuswededza pamberi pake. Vakamuswededza pamberi pake. Handi. Akapiwa simba. Ndokubva apuwe simba. Yokubwinya. Nokubwinya. Noushe. Mira ipapo. Akapuwa simba. Nokubwinya. Nechiri. Simba karofa kuvapo. Vanorwara vanova vachirwara. Vanode simba kuti vadini. Pavinge pasimba nini. Akapiwa simba. Vanouya vachirwara. Vanode simba kuti vadini. Vaporeswe. Vanozvara vana vachifa. Panoda pawa, panode simba. Nokuti ubvise izvo zviripo. Uise zvitsva. Haleluya. Ndosaka aifanirwa kupuwe simba. Haleluya. Hande wakapuwa chii? Nokubwinya. Kubwinya. Haleluya. Zvinoshamisa. Pakubwinya apa. Vanhu vaifanirwa kuziva kuti ambori pakati pedu ndiani. Akafanana nesu. Pazvinhu zvese tairasika. Nokuti zvanzi chimiro chake kana munhu wake vakanga kusina kunaka kuti timude. Akanga asina kufanira kuti tingamuone nokunomuona nesu. Haleluya. Zvinofanirwa kupuwa kubwinya. Haleluya. Kuti vanomuona vaone zviri beyond zvavari kuona nemeso. Haleluya. Chinhu chinovhinya chinotosora meso. Zvinoreva kuti munhu anenge atosorwa meso kuti arambe achiona panofanirwa kushanda meso omweya. Haleluya. Yesu kuti tigone kumutera painewo kubwinya kuti tirege kungoona nameso edu asi tione nameso edu kuti uyu yakasikwa zvakasiyana nesu, zvakapuwa zvakasiyana nezvanyu. Toti uyu yakasiyanawo nababa vangu, uyu haasi munhu pakati pedu, asi zvakakuitirwa kuti timuteere. Haleluya. Kuti Ishe waburuke kudenga akazove munhu kuti abatsire Yesu zvakazombonzi superiority should take temporary inferiority
temporal inferiority in order to purchase superiority for the inferior. Hallelujah. Kuti munhu anokudzwa anofanirwa kumbotora chimiro chokuzvidzwa kuti agone kutenga kukudzwa kwevanosvakazvidzwa. Haleluya. Tozvazvinoreva kuti iye aifanirwa kumboyozvidzwa sesu onzwa zvatinonzwa kuti agone kutitora achitibvisa pane zvaanoziva. Haleluya. Muzivi wenzira yaparuware ndiye mufambi wani, iye kuti atibatsire pakuzvidzwa aifanirwa kungofambawo nzira yekuzvidzwa. Haleluya. Kuti abvise Africa aifanirwa kungotanga auyawo munyika yacho ichirima nekubwinya kwake openya nechiedza. Afrika yopenyerwa yova chisikwa chitsva, haichanzi Dark Continent. Haleluya. Tosaka akafuwe kubwinya kuti Afrika yenzi Dark Continent ione chiedza. Haleluya. Handi akapuwa chii chimwe ushe tiri ushe nokupurisita. Haleluya. Tikasvika panzvimbo tinongoita zvataita zvatadai tinotaura ngani vakuru nokuti tiri chinhu chimwe chete. Haleluya. Ndokutonga. Ungatonga usirishe, ungatonga usirishe zvingaiti unofanirwa kutanga waveshe nokuti zvauri panyika kana Pauro achiti muchandotonga ngirozi munofanirwa kutanga kutonga muri panyika ino. Mozwa kuti kutonga kwakaita sei, munotanga kupinda denga muri panyika. Hazvisizvo. Yes. Hamungoendi kudenga makudenga mutonzi mave nokufanirwa kudenga zviti. Munofanirwa kutanga paita end pachiri and then mozotopinda kudenga pacho majaireka ya lifestyle muchindorarama nokusingachii. Mapona manje ndo ushe hwatiri kuraridzwa panyika kuti tigonotonga ngirozi kuti tsumeti endisa kuini Afrika yedu. Zvino wadarikene paya wakavakakamba kabo kakaramba wakarambe ukonge nai hezvo nepaya wakapinde musangano musendera Afrika wakaramba makona wakaramba kuvuka wakabva wacheneswa waenda kuvhisimaji kuna mamvura naJesu nokuti muzita raJesu kwese uko vakuzviita kungoti muzita raJesu kwese uko zviri panofanirwa kuva nesignature yemazuva atava nokuti tikadzokera kuna Johani nezvakazaruka panonzi vatumwa vanozivisa kutonga kwani kwaMwari. Hanzi mutumwa wechinomo akati aridza hwamanda yekutonga kwaJehovha mazwi makurukuru akavepo kudenga achiti ushe hwenyika ino hwahwashe wedu naKristu wake iye uchahubata nokusingaperi. Zvikanzi ipapo vakuru vane 24 vanogara pazvigaro zvavo zvoushe pamberi paMwari nepegwayana vakaura pasi nezviso zvavo vakanamata Mwari vachiti tinokutendai Ishe Mwari, muripo namakanga muripo nokuti makatora simba renyu mukabata ushe. Haleluya. Zvakatanga nekuvhurwa kwebhuku mugore 1934 asina kuzoverengwa panapa achiona Ishe wedu Jesu Kristu agara mudomo akazara bhuku akatarira mairi asakaringira kumusoro chii amuona akati Ishe achibva amuona zvigore rimwe chetero agere mutsime akavhura bhuku
Kulela kambe bukari yani. Akatarira mai. Anangutile kambe. Asa akaringira kumusoro kuti. Amona zvakarati ishe. Sichireva aufanani. Mokutanga nokuguma. Haleluya. Zvoreva kuti muAfrica muchina chinoti pwe. Nokuda kweevhangeri yakatumirwa muranda waMwari Paulo mwazhe wechi muzita raJesu wakatuma Paulo mwazhe wechi kuzorodza vanoteza anorwara anopora same time. Ndotorevesa kunoitika emergency kudenga mukambodaro kuda kunzwisisa kuti chii chanetsa muAfrica, chii chanetsa sei takaitwa vanouya vachimhanya vatuma kuzogadzirisa dambudziko. Kana uchirwara unobva wapora, kana uri mheta makumbo unobva wafamba. Same time. Mapazi chiverengo mitsi akapiwa simba nokubwinya noushe kuti vanhu vose namarudzi ose. Apa ndipatsinhidzire kana kuita sei? Tereresai mudini munzwe zvakafanira kuitwa handi kuti vanhu vose namarudzi ose namarimi ose vamushumire. Hapana chakasiyiwa handi zvinhu handi simba rake roushe isimba risingaperi risingazopfuuri uye ushe bwake hahungazoparadza. Afrika yedu simba rake roushe isimba risingadini. Hepano vakati ndakapuwa masimba ose ari kudenga neari pairi anopera ari kudenga neari pairi. Ndizvo kwazviri kurehwa naDhanieri. Hazvisizvero komani anonyeperi murume wavo zvirokwazvo akapuwa masimba ose ari kudenga neari panyika kuti imimi muende mubereke zvibereko zvenyu zvigare kuti vanokuonei vaone Mwari, vanoona zviso zvenyu vafunge Mwari, kuti tipuwe korona panzvimbo yavanonda, mafuta emufaro panzvimbo yokuchema, nenguo yokurumbidza panzvimbo yomweya waziya, kuti tinzimutiwe kururama chakasimwa chaJehovha, kuti akudzwe samambo nokusingaperi. Haleluya. Zvinoshamisa zvatakaitirwa, zvinoshamisa nokuti asvike parukomo aripo asanganisa mamvura naJesu Kristu. Haleluya. Zvazvinhu zvingani zvakamirira muzita rani neramwanani neramweya chii kuti Afrika isunungurwe paidiwani zvinhu zvingani ndo zvakandosangana zvino zvasangana po zvaakazoita mai hanzi zvinogore rakati rasvika pedyo nani nokuti akanga ane vamwe vane gumi nevangani vaimuperekedza vanga vanyorerwa vakadini vakauya. Haleluya. Hanzi ndo pandakabatwa nesimba guru ramweya mutsvene tikadaidzira nezviguruguru. Tarira attention yakambopiwa pokutanga achinzi futiwo chii pane vaakuudzawo kuti chii. Tarirai zvakuda kudini zvakuda kuitike zvikanzi tarira varume vane gumi nevaviri ndofunga vakati cheu kuda kudini kuona kuti chii chiri kuda kuitike. Zvikanzi ndinokanda muSayoni ibvere kona rakasanangurwa naMwari rinokosha nounotenda kwaari haanganyadziswe. Panoda kuti patsanangurwe, panoda kuti padini apa vanhu vanzwisise kuti uyu murume uyu akanga
mwana lo asuka tshaveni akanga angobva pameeting haya akanga asiri iye anga ari yena akanga asiri iye anga ari yena hepani hilake ibwere kona rijela akasena ngurwa rinokosha ndio ibwere akarashwa nevachi rakazova chii rinovani Yesu Kristo. Haleluya. Zvino po tongoti munhu aditi tongoti munhu nekuti ariko kakweje pasoni atidi kutsamwisira munhu aditi munhu nekuti ishe waburuka kudenga akazove munhu kuvi utsukilele yes achika ava munhu evanhwini po manje akuti tarira po manje asove vane 12 ndobva vati cheu ngatione kuti chichi kuda kuitika ndinokona kuchinchiyendeka zvikanzi ndinotanda ndokubva atora musayoni esayoni vanhu vaya vakatarisa vanhu avachuki kuti chiri kuda kukandwa musayoni chii hoshwa kuini zvikanzi ibwere kona ndofunga ndopakavafunudza kuti murume uyu akukanda Jesu hosha Yesu akamira sani inofana navanhu topanda kuti pabatirwe nakubala wakuboni kukhela kufunini mwana wangu mwana wa mina ndine mwana ane makore 3 na mwana manhatu haleluya amen ili ndingatosimudze mwana wangu ndomupotsera pakadaro haleluya amen nokuda toda kutaura zvinhu zvikori general zvinozikanwa nomunhu wese zvingashamise kuti mwana wangu inini ane 3 years abate inini ati ndinokukandai baba nyangwe ndimi mukati mashura chaiyo murume uyo yahizi andinoni munhu uyo akambutwa paya haasi mamvura ba ndipo pachitsvakwa mazita vamwe vachinzi ndivana Petru vamwe vachinzi ndivana Johani vasvika pana yu zvakanetsa vakomana nokuti yakanzi ndiani musikati ndipe hero beparamina zvikanzi ndiri aninoni zvinoreva asingadini ndi asingazikani ndo akasvika akabata Jesu Kristu ndokubva amukanda musayoni yakamira the African Apostolic Church. Haleluya. vanhu pane zvakavanzika zvaJehovha naye asi nguva yakwana yekuti tiziviswe kufikela kuitirisei. Haleluya. Kuti kana takundotongwa titongerwe zvinhu zvatinodini netakabata nemaoko edu tikazviranga. Haleluya. Murume uyo haasi munhu uyo ai munhu kudai anga ari munhu kudai pavakamuroya ede akafa. Haleluya. Mota havana kumbozama vakazama vakawanda ndorangarira pane rimwe kumanika lenduko pachecheche engaangalia yale kachecheche hanzi nganga kwachecheche yanga yanetsa yanetsa pasati panitse nganga munzira mavaifangwa kudarikira makanga mune mupengo akaunganidza matombo ake achiteme motokari hanzi vasvikepo hanzi vakada kuti mudzidzisi anyenyeredze mota yake inyenyeredze ende nekure hanzi ndokubva ati misai mota vakomani ndokubva aburuke zikanzi mono mumwe wani hanzi kupenga kwakabva kwadini authority simba rakapuwa wakomana neumwe wakaita semwana wakomana. Haleluya. Kupenga kwakabva kwadini zikanzi waraiti kamwana zikanzi ozoya tosangana kupi musangano asvike kumusangano nganga aina kuzoona nokuti nganga ine vision. Haleluya. Nganga ine chi
kune hakata vision hapana kudenga ni vision angade akaona zvakaitika panzira anga haisa zotumira zvitobo aiwa anga asingazosvikiko ainyatsokuona kuti simba rakasiyana vakomana masamba adini asiyana asi nokudaro nokuda kwakata hadzina kuyevera wakazama haimi murume uyoya mukada kutarisa kuti haakasiyana rudo rwaanako njerwa rwakataurwa naIsaya echinzango haangatongi nokungoona nameso kana kupe mhosva nokungonzwa nenzeve dzake chii asi uchatongera varombo zvakarurama uchatambire vanyoro venyika mhaka dzavo zvakadini. Haleluya. Atumire zvijoma akazvibata haana kuzviuraya akamirire muridzi wazvo kuti ngaasvike. Haleluya. Ndokubva atumire shoko pamunamato wemanheru akatumire shoko kuti kana pasvike chii murume anenge achibitsvaka mutenderei auye. Akabva asvikewo zveshe akati anoda mukuru wedu vakamuti hazvidini hazvibviri nokuti vakazoona kuti chii in'anga hati imi izvo akatomirirwawo zveshuka vaona asine kusvika vakati zvimwe haana kudini vakabata ndokubva vadini vauraya zvijoma zvese ndokubva angosare ave munhu. Haleluya. Ndokubva azouya mangwana acho achipopota zvekupopota zvipi tongore zvinhu zvangu uri ani unomboti uri ani. Haleluya. Hanzi dzisakanyara hanzi paka hameno chi chakaitika ndokubva ati shut up. That word shut up hanzi pakaita chi runyararo nenhunzi dzakamire kufamba zikanzi ungatuke mwari. Haleluya. Ndikarume nomunhu wendakasika ndiani aninoni varume zvakaoma zvekuti makamuruya isi vakatarike munosa munhu waite sei akambobatwa akanesimba guru ramweya mutsvene ndokubva adedzera achiti ndini Jehovha. Ndinani? Ndini Jehovha. Ndini Jehovha. Vanhu vakamuti kudini ndokungamwa zvakudini varumeka izvi ndakangozviverengawo mukutumwa kwaPauro mwazvewechi ndoye takanzi tiverenge naye tichidini tichidzokorora nebhaibheri tichiverenga kuti tichidini ndome ndakazvionawo. Ameno kana musina kusanganawo napo ndokubva achiti ndikaroiwa nemunhu wendakasika hanzi akati asi mwari unetsitsi mwanangu kudenga kwanga patsangu mwari vatsamu zvino kuti iwe uitirwe ngoni chitendeuka. Iye ndokubva ati azviti inini ndinotonga kapanzvimbo panapa ndokubva aenda ndokubva vati aiwa ngatidzokerei futi kupi tidonyengetedza hama yani yedu kuti zvimwe ingadini nokuti gore haringapere nokuti mwari adini atsamwa. Haleluya. Vakadzokera ndokubvarana zviro kwazvo gore harinowo kudini nekuti kutonga kwaMwari kwakarurama uye ndekwani ndekwazvokwadi. Haleluya. Zvino Jesu wakandwa muAfrican Apostolic vakudzira vachitevedzera rukova hanzi ndipo vachindoti vari kudimbudzira gori ramambo ndipo vakaona muchinjikwa miviri yegori yakamirira double redemption nokuti Africa yakanga ine mavhuru yakanga ichinochi simba guru kuti ibudiswe murima iwiswe muchii ndosaka muchinjikwa yakazova chii miviri kuti nokuipa kwese kweAfrica pashaikwe nechimwe chinosara. Haleluya. Jobha akatomira nechekuzasi akati varume ava iyi ndio
ndiyo muchinjikwa yemambo yegoridhe iri kuzosara muno muchinji kuti vanhu vaAfrica varegererwe. Ropa rinofanirwa kudeukira pazvakaipa zvani ine abundance nokuti zvakaipa zvazvizhinji. Haleluya. Ipapo gore perakasvika pedyo navo ndokubva atanga kurumbidza Mwari nezviguruguru achiti Eli Jesu, Eli Jesu, Eli Jesu. Haleluya. Ipapo gore rakapfuura ivo vakangotevedze gore vachinorumbidza Mwari vachiti chii? Eli Jesu, Eli chii? Eli Jesu, Eli Jesu. Kudakara vasvike kumagomba machene muno muchii South Africa makakomborerwa nokuti Jesu akatsika paDrakensberg mountains. Haleluya. Ndiyo nziyo yaimbwa kana ichiimbwa nziyo iyayi kana une dambudziko rawinaro pane papa tinosvika panoti vanokutenda havanganyadziswi. Haleluya. Handiti tese takatenda kushoko pano tinganyadziswe zvingaite takauye kubatsirwa tiri vana veAfrica zvino panonzi vanomutenda havangadini izviro kwazvo tinobatsirwa. Hapana dambudziko rinomira, hapana muterera unoti pwe, hapana huroyi hunoti chii, hapana hunanga hunoti pwe, hapana hurombwa hunoti pwe. Haleluya. Nokuti Jesu akauye muAfrica tenzi ngaakomborere kudzidzisa